Atisikure. Kunakirwa nenyika. Ichadirwa shuga. Kugangana utizeri takambovaviwa. Unoosha kuti zvinotapira pai. Kuzikunweri. Ifudzeri. Vamwe munoramba kudzoka kumba yotapira Zimbabwe. Ewa. Vafundisi ngatina mative nyika. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. Ukaona ndakadai so ndinenge ndine majoka ekare. Iko zvinezvi pane zvinhu zviri kuitika. Right. Pane mufaniro anonzi Cooksman. Unoziva kuti dzikanguva pandora nyaya dzepolitics titava mwono wekuti tisingadi kutaura nezvavo stereki. But pane zvinhu zvakaitika. But chandofarira ndechekuti vanhu vakaita sana Cooksman vakaplaya marole akasimba ekuti hazvikanganwiki. Izvezvi so imagine munhu wese anenge aingoimba ngapinde mukomana aiwa ngapinde. You know that song from Cooksman. That is Cooksman watuta nezvake yakazinga activist futi aita zvakawanda in the party. Aimirizika achimiramira kuti zvinhu zvifambe. Now after that video ratikubva kumboita anyway, big up to Techmag Media. Shout out to you guys. Kunaona ngenda kuona ni the full video muno kwanza ndapa Techmag munoona. So Cooksman ayaza that clip, you know. Zvikanzi Nero the pacifier nigga is doing great in keeping people calm and hopeful whilst ZANU-PF is implementing 2030 agenda. That's Cooksman for you. Iti ngofambira nyaya vanhu vari kutaura zvinhu zvakawanda. You know what? Inini ndinoziva zvinhu zvakawanda zvine zvataurika. Kwanda zvadaiso toti pari kunyebwa. Kana kuti patotaura chokwadi. Kana kuti pari kupisa. Right. Uyo ari kubuda wekutanga ngati manyira comment section. Hanzi why are you being pacified? Take charge and stop the 2030 nonsense agenda e. Is it not an opportunity to rise from the ashes like a phoenix? Hanzi sumuka onomisa. Hanzi ayewa from Cooksman to Crookman. Yes, zvakaoma. How 9 zeros pacifying people? Please respond. I really need to understand kuti ukuzvifambisa sei. All right, that's his mandate. It has always been and will forever be his mandate, and agreement with ZANU-PF does not allow him to go beyond that. Zvakawanda zviri kutaurika hama dzangu andidi kunyebera. By the time people realize this guy is actually working against their interests, it will be too late to do anything. Why was this function not disrupted by state agents? By the way, just curious. Mazimba. You know what? Sometimes I enjoy reading comments, honestly. It's like ikonono kwanda ndotona kana vachinyora ma comments panapa. Ndotoshamisa kangu na mwana zo akupopota. Guys, it's not like that. Panapa. Let's talk. Let's engage. Let's have a meaningful discussion. I love reading comments, honestly. I love that. I enjoy reading comments. So, but ndikasangana ma comments akaita aya manje ndinda kuti tichibatsirana nevanhu vane pfungwa dzinenge dzakanorasikirwawo mbijana kana kuti vanenge vane dzinodhonzo kunge nini. Zvokuti Chamisa ari kushanda against vanhu izvo zvinonetsa kuti mutange kuzvitaura pasina umbo hwakakwana. Tese maZimbabweans tine that mind yo yekuti ningi mutengezi munhu wese ndiani asati anongedzera kuti mutengezi paZimbabwe izvo ndiani. These people vakaita sauyo vari kutaura izvozvo vanhu vaya vekuti vanga vari mu opposition, vanhu vekuti change vanoida but vanoda change yacho ipapo. Same people zvekare vekuti vanenge vachida kurwirwa futi hondo dzacho vari padeni vakarara. Same people kuti ndo vaisupporta Geza paya vobva Geza abva adaidzira demonstration havana kuenda kunosupporta that demonstration but vachimusupporta pasocial media. Vatanga futi kutukirira vanhu. Ameno vaida kuti zviitwe sei kana vaida kuti Chamisa abude mudeni make ubva anobatana maoko na Geza opinda murodheri iye Geza ucho angasipo paground aito uchikowa zano yacho. Zvekuti why gathering yake isina kukanganiswa nenhingirikini izvo zvinhu zvisina basa rese because oneka vanhu vakawanda ringoita magathering. It's more like a church gathering. Aurambidzwa kuita party muZimbabwe unongoita party kwete politics because by the way munofanira kuziva that guy andari pasabbatical saka they don't care.
havana basa nazvo vanongoti ngaaite yaari kuita because as long as isiri politics ati achadzoka mupolitics next nhingirikini chinhu chokuti hachimbonhingirikini chekuti chinokanganiswa nemastate nhingirikini agents zo people are funny and unoziva chimwe chamusingaziva vanomusicha for a reason because makuda kucomplaina but mimi waipai maizotirambidza kuita marali edu maizode zvonze ko izvi zvawaita izvi zvakarambidzwa nani zvine zvatoo zvinhu zveexamples ZANU-PF inoshanda in mysterious ways but anyway anza wakazochibata kachigame chacho Nero the pacifier of the masses. Notice how all his gatherings are allowed to take place without any disruptions. Vanhu vari kutonakirwa nekuti hanzi demonstration inofanira kunge yakamiswa. Mazimbabweans, you are funny mazimbabweans. Maybe iye akanofanira kunge achizoanswer ipapo kuti why gathering yake isina kumiswa but inongoitika every year. It's not like kuti wale zvafane mukumiswa ndo chechere murikumiswa kuita mapati here party chacho yekuti muri kuto celebrate or something because that was a dinner. Zimbabwe yazotanga kurambidzwa kuitwa dinner rin vanorambidza even vemutema vacho vanorambidza vakamira pai that gathering ainatombopi attendwa navanhu vakawanda ino attendwa navanhu vanenge vari selected manumbers mashoma shoma saka I don't see any reason yekuti hanzi inonzi yarambidzwa nemastate nhingirikini and I don't think kuti zvinomake sense right. Umwe ari kuti we may disagree on few things but you are spot on here. You are articulated what many are frustrated about with this guy. At the loophole he creates when ZANU-PF ghost accounts descent in full defense of Nero, you would swear they were his genuine support. ZANU. Right, the disappointment must be those who said they are better but doing nothing. They are worse than him. There is no one at the goalpost, but all of them are waiting for Chamisa. If there was a time to build your base, it's now. Politics mono say everyone is allowed to campaign, man. Don't stress, but I like that. Let's see. Say it's a cycle, and now we begin against at times. I feel he is a ZANU-PF project, especially pakaroa paya kuma 2000 ameno Zimbabwe in order another opposition person to rise again. The door is open honestly, and ati kwanise kuita politics is ndima katotanga kutodzitira mistake maZimbabweans now makuchema futi makatanga kuita politics dzekuda kunoita zvema individuals mega now zvakukurwadza makabuilda munhu instead yekubuilda a strong opposition. That was a big mistake honestly, because imimi amungakwanisa kuti toda kutanena ningi chete iwe tarisa go to South Africa right now, visit South Africa uone zvikuitika. Vafana vachidika kutovhura even ma political parties avo machinji vanhu vanotoningirira and political party chitokura zvakanaka zvisina kana kuti nyika yese inoti tiri kuda ningi ari one andi mukuzviona. But nyika yeZimbabwe yacho yakadzoka yabvuma kuconfuswa futi kunouya maopposition acho zvisina order. Munoya muri kana 21 paballot paper muda kuvhoterwa sei totodinetsekana nekutarisa maballot ratozibhuku zipeji rese. Does that make any sense? Azvina musoro. Saka vanhu vanopedzera vakaconfused ngoti now uyu is the real deal ari one ndo panoningirina ipapo because munovhiringidzana mega ipapo. But at least vanhu kana makuonawo maonera mune makuita zvinokwanisa kubatsirawo kuti mune maonekera. But chinoitika panyaya dzepolitics hadzidi kutaura uri bitter. Politics hadzidi vanhu vane bitterness, hadzidi vanhu vakatsamwa. Politics hadzidi munhu wekuti uri kutaura zvinhu uchiti because ninga akatoda so ningi mufetsi wangu you was supposed to do this, ninga akandinyimawo share yemari yangu, ninga ari kudya achiguta vanangu hausi kudya achiguta. Politics hadzidi kudaro. Politics dzoda kuziva mani. Ukaenda kune dzimwe nyika izvezvi vanokwanisa kutoenda varikugara munhu ANC apa wechinchi apa enda kuzambia. Zambia yato imwe nyika yekuita politics dzayo, but tukuta dzimwewo dziri muAfrica dziri nani uyo akagarapo political party uyo akagarapo vo discuss debate roitwa naro dzoitwa voto but yo party yakadhakura chakata yadedede voto at the end of the day vachitomwa vese vari my friends but ningakale chichi at the end of the day tese tiri vanhu one ngatinetsanei nekutaura chete, ngatingopopotedzana pakutaura chete tozosiya pakuda kushita pfungwa shoma dzekuda kuzosvika pakurovana. Isusu hatishade politics dzavanhu vanorovana kuningirina maideas ngaachinjano
simbi ngadzishape namwe muchatovhurika brain mega matanga kuona kuti but I think this one izvi zvataura zvomeka sense uyu zvataura hazvina musoro izvi but muchidzidza nekuti kudzidza kwagara kungoriko akurambe chese akupere right. Mwari kuti ayo toramba kudzoka kumba. What do you mean? When people are home, boy, anyways, let's focus on building the country, not talking about building. The country action speaks louder than words. Let's stop selling dreams to people. Let's act on what we say. Okay? Mungu vane pfungwa dzakavhurika dziri kushanda zvakanaka. Self-appointed spokesperson for Chamisa and ZANU-PF. Vanataura zvavanoda kuvala ndo zvakada zvokuti akadya mari yenhingirini zvekuti seko ina handiti aizinyaedza tichadzinhingine. I think we need something zvine nhingirini, but I love debate honestly. What happened, I remember blocking you with my other account because of too much praise and worship for Chamisa. Whoa, vana vembwa vasunure musi mumwe chete. The main enemy of the people is ZANU-PF, but I'm happy vanhu vakukwanisa kuona now kuti ese ma leaders marara ayo ndo zvimwewo zviri kutaurwa nevanhu. Yes, I love that. The main enemy, the public enemy is ZANU-PF. Ndo iri kutadzisa nyika kubudirira. Ivo vari kuclaima kuti vari kutoita zvakanaka. Ini nangu ndakagara ndichitaura nevanhu ndikati guys, musaswere muchita nharo navanhu veZANU-PF akati tiri kugadzira chakadai so tazodai so. Ingokaudzai kuti yes, well done. Ndo zvavari kutokwanisa, vari kutoita their level best ipapo, but their level best is zero. Takazvitarisa pane zvari kufanira kunge nyika yavika, their level best is zero. Saka hatina chatinokwanisa kutarisira pana vanhu kuti ari kutota ari kuita the best iyo itori zero kudhara. Handiti mukunzwisisa. Ndo zvinhu zvandakaongorora ndikaobserva ndikaona. Musaswera muchitira nharo kuti aiwa vakati kugadzira chakati moti hamusi kugadzira ngova dzeta sure well done, but your level best yamuri kuti your level best is zero, because ona ikapa nezvo zvinhu mochitanga kuonesana kuti iwe tarisa kuti ichiri Harare here, endai go to the places like waterfalls muchida na ichiri waterfalls here marodha zvakaita kuda kudyika kudaro zviri kufamba sei. Mvura chachenyika totoita mvura yekurota kuti mvura inozouya rini. Zvese izvozvo hapana kana one anoda kuningina pese panoita nharo ngationesane mapoints ari valid. Tazvinzwa ndo zvamukutaura but kwa apa pari sei apa tazviona but haufa apa tichitoenda takadaro ndoti nyika yacho ibudirire zvinhu zvienda mberi. But I don't want to waste much of your time. I want to thank you so much muri Zimbabwe nekuwana nguva nekuuya panapa nekunzwisisa nekunakirwawo nechirongwa nekusapota kuLion TV tichiswerera. Kuna vanhu vari kuda kutaura neni vakawanda. I know, sorry guys, most of the time mazuva ano handisi kunyanyobatika zvekumhanya, but tichataura madiscussions aya achadzoka, maguest ndichadzosa maguest totanga futi kuita maprograms ataimboita aya. But for now kune vamwe vanoti chamari this is emergency, kana kuti pane zvakatoitika maraini medu zvakadai zvisiri bho zvoda kuripota uri kana kuti une discussion yauri kuda ndibatei. Nhamba dzangu I think vanhu vazhinji magara munadzo kudhara nditi